morning people, good morning people, good morning people. Andisi kugarisa andi ngona ndinotoenda kubasa. But nyaya yangonditira amene zvangondita soka nyaya yaka. Saka ndoda ngokusiyai mina kuwa mwachazochiona chiri chimunya. I see problem anditika. I hope mamuka zvakanaka mese and I stobudisa ma comments of which that's fine because I won't be able to reach the comments anyway. So I hope mamuka zvakanaka guys kumatimana kwese kwa more, right? Pane musikana asenda message mphone mangu. So akabirwa nevakomana vekuZimbabwe. Anditika akabirwa nevakomana vekuZimbabwe vanoshandisa motikari imwe ine manamba plate ekuZimbabwe imwe ine manamba plate ekuGauteng, right? Zvisinei ndamunyaya iyi vakomana ava ndavaposta nenyaya yanyorwa nemusikana nemukadzi ushu anyora nyaya yake ndobva aposta, but pakunyora kwaaita anditika pakunyora kwaita nyaya yake ndaitora sezvairi ndikangoposta nemapictures evana vandikangoposta anditika, but ndoda kuti munhu weumbowo wevarume ava chibvuma foni iyi kune ava vachazoti maposta evidence because evidence avo ari maaudio pavaitaura vairekodhana, saka evidence iri maaudio achakuplayirai then iye ndozomufonera tinzwa kuti akanhingirira akabirwa sei guys, because ari kuti akabirwa ka2 kana matasaposta ndapedzera kuposta izvozvo, so ari kuti akambobirwa ameno S22 Ultra ameno tirini azobirwa futi S23 Ultra izvozvi nesame people. Saka zvandinetsa kuti uramba chingobirwa nevanhu sei, but ndidambotanda play ambodi zake then ndomufonera anditika then ndamufonera then tonzwa kuti pakabiwa sei zvakafamba sei. Aya maaudio ndekuti muconfirm kana makuzonoona post kuti chokwadi vanhu ava vakabvuma anditika kuti vakamubira, right? Ngatinzwei. But mimi munoona kuti zvinoitika ndezvekuti zvinoitika ndezvekuti apa hatisi kuda kunzwisisana pakuti nyaya iripo ndeyekuti foni itoriwo wanted nenyaya chinhu chemukati. So Tuesday guys hangu kuTuesday kure that's why ndazamawo kutaura nemi taisira message musoyi kuti tazamawo kuti kana Monday makusend because Tuesday kure, Tuesday ndo pane appointment then Tuesday yacho ndeyamuri kuda apa madhiri ekuti vanhu vabirana wobvukiwa 3 days 24 hours guys ngatisadaro guys ingawa ndichamboti tiri kunyarana. Ayewa imimi munhu ari kutokuziva ndo murume watakufonera kuseni isusu hatina munhu atingopa nhamba. I remember muroora wangu munhu apa nhamba ndiketa akupatsa manje ndo munhu chete wamupa nhamba because keda weka aenda kundotenga crush pamakapaka mota yenyu anokuzivani achidzoka ndopaakadzoka munhu achiscreen mamatorova basa, so ndo zvangaida kungozama understand ende ndo munhu chete apiwa nhamba yeye keda. Ayo kai chere pafuna manamba sonera zvemamwe manhamba isusu edu mune makutotipa pressure zvakafanana nefoni yangu mambondibvunza inini foni yangu yazotodzimawo because since morning I was busy, so zvenhamba izvi pamwe murume wangu oro vamwe wataticha connected call but isusu munhu atapa nhamba sofa atasvika patiri akarwadziwa kuti atinodzoka nefoni ndikeda ndo munhu ati ndipe ndimbotaura nawo vamwe ava pamwe vari kupiwa nemurume wedu ambotaura nemi. Ndo zvatataura ingawa nditasenda message mukoma even chero inini wandakumbirawo kuti ndokumbirawo mubati drive munzoti akwanise here kuita exchange nebhazi riri kudzoka kuno mukati hamukwanise ndikati ndine hama dzinoshanda mumabhazi mukati havade kubatira vanhu. Tati mari titori nayo even chero hama dzedu dzitori kuZimbabwe inzwaika hama dzedu chero dzitori kuZimbabwe izvezvi kutoti enda ne50 years asi 50 years iyi pamunhu itoripo mari. That's why tataurawo chero nemupakuwo kuti mari itoripo yoyo yebhazi yamuri kuda uro 1000 yamuri kutoda foni ngaidzoke guys. Hatingamboita zvekuti foni yakabiwa nezuro wozonzi chimirira Tuesday guys ngatisadaro guys haipapapo kaoma because chero nenonda kutona time apa netime yacho apa time yacho iri kutaurwa zviri kutaurwa zve 6:30 munhu anoenda sei haana proof yacho Tuesday yacho obviously kuenda jobe kwatora kuma 9:10 guys kuzondokolekta phone Tuesday munhu akamirirwa guys ndeitangozama ngozviitawo fast sekutaurana kwatamboita tichivimbisana zvongoperawo zvakadaro zvisisina vanhu involved too much manje apa
imimi mukoma musa imimi saita sekuti chigame chamuchizive kuti kana vanhu vabirwa vanhu vanovaputana sei ende nini handingazokwanise kumuka ndakatoudza vanhu sofa inzwai imimi hamusi kuda kutonditeerera handiti mamuchimboti ndiri kunzwisisa hamusi kuda kunditeerera because isusu vanhu vatoita panhamba vapa vanhu nhamba tinozoita sei ndiri kufanira kuti musapa vanhu nhamba handisi kutozivawo munhu ari kusheya nhamba. Hello? Nditi mukona mukoma kuti munotombopota muchitodhiropa ko isusu tisi inini ndini munhu wacho wamamutoti tutozama kunzwisisana ndopana ndiri kubvunzai kuti zvinozoita veri kuti nau ndiudze murume wangu kana kuti ndibvunze murume wangu kuti kewo wapa vanhu nhamba zvakutoita sekutoti inini ameno nditori right nekudirwa foni kwandaita futi apa variwo futi vadziga apa information amukona kuti neniwo ndatovauro zvakafanana neni foni yangu yatodzima foni yasara iri oni now ndeiyi yatiri kushandisa mambondibvunza kuti komwe sista wakari manje inini ndomanya-manya iri kuti foni yadzima ndomanya-manya kuti murume wangu wakufonera vanhu vakutondetsa musa guys ngatisadaro aiwa bandikuona tichire ubva afona futi ndobva ndada kutaurira inini kuti uona tichiri so zvinhu zvakatongoitika zvinhu zvakaitika bati munhu anenge ati munhu akabodzi kwekobuka nemurume yasfonera uye unoe watotesiya saka mai pakambanye manje veuya bati pane dzimwe nhamba dzinenge 4-5 ndakufonera ndo zvandiri kutaura inini munhu wacho mamuri kutoti ndiri kunzwisisa eva kuti ndiani chandotora foni tiona metsi dzedu isusu kuti foni yaiswa pai because tuesday kure guys tuesday kure mukunenza zvakaoma hapana foni vanodziserwa wadatorohwa mari 1000 futi pamusoro pefoni so handiti munoona isusu chinonetsa ndechekuti apa mukoma ndechekuti inini nemi tikasanzwanana sezvatakuitwa zvakafanana nemurume wangu kana kuti ndaakupa vanhu nhamba orit ari kupa vanhu nhamba nenyaya yekuti orwadziwa kunzi aiwa chigame ichi ndochiziva muri kunzwa zvokurwadza chigame ichi ndochiziva how come tuesday chinhu chakabiwa friday wozonzi tuesday munoza zvinoi zvakungorwadzawo that's why takukumbira kuti guys 1000 iripo tokupai maexchange oitwa kuzimu foni yedu todzo ndambokudzai pakonti nditori nana mudhara anoshanda munana tamuka anofamba netimetable nditori nana baba chero ngasvika kunatamuka izvezvi ndokutumai zita rekuti mupe foni munotopiwa mari yenyu iri redi foni yopiwa munhu tongonzwisisana zvakaoma matiwani matinzwisa chavo yekubhadhara kakwatataura kwe handiti mati bhazeri anoda kuzobhadharwa kabatisikana muri batomba mari kuuyanechi nefoni yacho ndoshatoti isusu hazvinetse inini panditori pano inini wacho murudo ndini munhu atoripo inini ndinana mukomana nababa vanoshanda mumabhazi wokutoti chero izvezvi ndikakuti nhamba idzo oro ndikatoti uyo munhu endei pana tamuka ofisi anotokupai mari iyoyo iri kudiwa foni yedu toiwana yotoiswa pabhazi maybe mangwana ndoiwana oro kusera mangwana munhu ndotora foni yake tuesday guys hazvisi kuita munhu ari pama1 pane maappointment ari kufanira kuitwa kutanga na6:30 kweta ya8 o'clock ya8 yanga iri nani zvayo ko ya6:30 kuita kubhega foni yako mai mwana ine mbavhaidzi murume wangu ndechekuti ari kunatsoona kuti chidhiri chakatochimaster tuesday guys vanhu vabvuma kuti aiwa dzinhi renyu tiri kuriziva tinaro tuesday guys chiraundi chacho munochiziva kuti mune muri kutoda kamari makatoenda yes varoda kutororwa pepa 2 torigwa 1000 pamusoro peS Ultra hello rarimwe day futi madi vakawandisa ndinotoonekwa kana baba vanodhiraivha kuna tamuka
ya then kana chibura mfesu ndoita kufonera mangwana nesu woenda bahari unopiwa chi sinirapo kuti chapapashi handiti here tiri kutongotara pamafoni vanhu havatoroma online totongo takatochirana nawo toti havatosangana vanhu ivavo because handiti mamuri kutaura zvokuti bhazi riri kusvika zvokumafoni votongosangana mumaofisi because maofisi emabhazi ayanenge asitomborumi 2 seconds yakawandisa mukango ndikukunzwai hello hello ndikukunzwai nini hello ndozandikutaura kuti munhu iye anenge akutoita oita zvekuti nenevetiwadriva wakuseni wachangana vofanana chi but nhasi matichi uyo ndapesana naye fesi wamataura naye bani webhazi ndisiri naye mapesana naye sei? What do you mean? muri kuzama kureva tichiti mapesana naye sei? ndipei nhamba dzake zvikuru munhu angachikomunicata nemunhu webhazi ndapesana naye handisiri naye mufesti wawaya saka mimi hamukwanisi here kutumira kutaurai kuti hamukwanisi here kuti mutipe nhamba dzadriver then driver ndotongomuudza kuti ndokumbirawo mupe vanhu vepatamuka oro 6 bus zvinhu zvakati zvakati ndinoda kutotika nditobatsirana nenu kutobatsirana tirutobatsirana but zvikazoita mukova munongona nyaya ise kutaura kana ndiriita ndichingonzwisana nemi kuti tofanira kunzwisana sezvo zvinhu zvabata even chero nemiwo kuti zvikureri kurekuside kwenyu hatisi kumisai basa mukoma kuti zvive free musava nepressure yamuri kupiwa iyo kuti musatohasela kungoriliza chinhu mariliza chinhu moona kuti munoitwa sei nesu oro munotadziswa here kushanda zvamuri kuita but nemiwo moga munofanira kuzvibvunza kuti apa meno wine nhasi zvadai because dighapo yacho yakaoma guys background yose inenge yatobatwa yose imuone kushanda kwacho hamucharisi free because now muri kuti makutofonerwa foni so mukangonzo inini ndikangoudza murume oro friend dzevarume dzidzo kuti shaa foni yado apo padhena handioni sokuti muchaona mateksi kana makosi unozati chihere problem akuri kuita imwe kufungidzira kuti pamwe kuripo patifonera kana kuti no haitoriziyo nyaya haisi nyaya yemurume oro golpop nyaya iripo nyaya iripapa yanga iri pakuti imimi handiti mazoti makufonera nevanhu vakawanda ndikazoti inini foni yangu hangu yadzima handingazoziva kuti ndiana rupawo nhamba munhu handapa nhamba sofa ationa tichibva kwamanga muri ndikedha because kedha nezuro akaona zvakaitika bati anga abuda paakadzoka akazongoona munhu akuspring munhu handiri kubvuma kuti ndakamupa nhamba ndikedha because tichibvawo kwaabvunza kuti mawana here madhiri ndozvatoita kuti akubatewo uri kunzwisisa noti kuti tikurwiswa zvatambotaura zvezvo ewa ndozandikutaura kuti unoona inini here effort yandiri kuisa pazvinhu izvi kuisa effort pazvinhu because inini mota yangu yanga iripo pachitibaba ndi I don't have one car. Don't know more than from an shoplifting. You are a kid, I don't avazorambe vanakedha vari kutokurespecta izvokutodaro because vari kutoti vanotochiziva kachigame icho vakatombochimaster kudhara saka haangazombospoi zvakadaro but ari kungoti dei mufana angoreleasa chinhu ichikuita kuti tive free or ave freewo nokuti aita yemudanga ende zveshuwawo inga ndambokuudzai kuti pamwe pacho muchazoshamisika makuzondiuchira ndoti ndini munhu uya wamaitaura naye pako ingandataura vanobva masikati mati mimi manakirwa neni ndiri kunzwisa naita sei ima musina patience ka because azama kuexplain kuti aiwa patience yakunetsa ndakuudzai wani pamati muchazondifuna ndikati murume wangu ati
hazvingaite because chigame chindochiziva pane pavangazomisa ri kudya mari yefoni yavakaita Friday vozotodzosera munhu foni yake Tuesday. Ngavangodzosa foni kana amadhire kuzama foni yechipiwa munhu ko zvavari kuda zvichona free. Manje mukana mama kuomesa zvinhu tesenge muri kuhide something mukoma. Iyo hausina patient mind usvika mangwana makuseni kuti munhu wako iwewe achienda unotora foni yamakuseni anaitisa mabhazi yosvika mabhazi yosvika musi wemande Tuesday uyakutoenda unoita zvaari kuda kuita because unoona kuti chinoitika ndechekuti foni yaye kana foni yapiwa South Africa kunobva ukada kutotengesa type yezvimafoni ukada kutotengesa unoona kupiwa sick mari unzwisisa but kana sizvi achitengesawo Zimbabwe $5 is $100 $5 US is 100 rand anzwisisa kuZimbabwe anenge ane maprice anobhadharwa nawo nema-US kubata but inini pananingori patatangoti tingorerutsirana apa mukoma andikuona chero izvezvi muri kuramba futi chero nenhamba dzadriver wacho namba dzani dzadriver wacho kane foni hazvimbonetsi zvinhu ndozvakangofanana nekuti izvezvizvi mukoma imimi muri padheni mototi Peter oro John ipa mukadzi wangu oro ipa munhu akamira pagedhi apo 200 rand ndoya ndichikuona ndochidziri chatiri kungotaura zviri easy zvisingaite but nenyaya yekuti hamuzi kunzwisisa makuona sekuti inini ndiri kunetsa oro tiri kunetsa kuno but zvinhu zviri easy sekuona kwangu. ndingakupe nhamba dzemunhu akapa foni ndokupa nhamba dzadriver wacho munhu wacho akapa foni ndisitori naye aiwa muri kunzwisisa zvandiri kuzama kutaura handiti mimi matere muri kutaura nadriver vanokwanisa kuonana mangwana zvakangofanana nanhasi mangwana nanhasi zvakangofanana kuti vanhu vaonane vapana nezvinhu handisi kuda nhamba dzemunhu apapa mukoma ndikukuudza kuti iwewe inachasiyezva wakuda amene chimwe chaizere because inini ndizari kuzama kutaurira munhu wacho wangoitaura naye ndapesana naye kwakudhara muri kuza just talking on behalf of my car. Yeah, but ndisapuresa kuti wewe izondipa nhamba dzemunhu eyauya izodaiso handisi kuda nhamba inzwai handisi kuda nhamba dzemunhu akaba foni wamuri kutaura inzwai handisi kuda nhamba dzemunhu akaba foni pane mawazi mangani kokuti shande kucheni mukoma kwamusi kutomboza puresha yacho itori pafoni iyoyo oro zvikutoitika uchiri kumunhu wane wembe foni yacho iyoyo ina handizi nemuridzi wefoni sekutaura kwamangoita inde ndini ndiri kutonzwisana nepi otherwise vamwe matoramba kutaura nawo kudhara but inini nemi wacho kana tikazotadza zvekunzwanana manje tetakiita sei futi tinenge takumosha nekuti apa tiri kuzama kuti sevanhu vekuzivana oraiti noti izvizvi inongowa kuziva zvinhu zvose zviri kuitika tozoitirana utsinyero oro toziva kuti now sofa muri pakati totohaya vanhu oro totohaya mota dzedu oro totouya nemafriends enyu amangamboshanda navo pakutoitwa noizi mbavha tumbavha amukoma tiri kuzama kuda kunzwisana tose motaura nadriver wenyu pari kutonzi paofisi yatamuka izvezvi pane munhu anokwanisa kupa foni yotopiwa foni munhu opiwa zvamunoda matova free imiwo mangwana makusena muri kuda kumirira mune musisiri free sister chiteereraika imimi zvamuri kuti hanzi kuita noizi mbavha tumbavha asi zvinhu zvekutika nekuti imimi tateerera stori yenyuka muchiexplaina muchifungidzira kuti pamwe isusu tiri kutya kuti hanzi mbavha tumbavha no ini ndozvandinotaura kuti mimi makuti takuita noise haizi nyaya yekuti tinoitirana noise takatenga nemari dzekuba yowe asinakudzayana keja yavoka vatokutaurirai takachitenga nemari dzekuba tinobasa nazvo izvozvo indirongozama kuti muve free inzwai indirongozama kuti muve free kungorilizawo zvatiri kuda noti kuti inini ndiri kuda nhamba noti kuti inini ndiri kuda nhamba dzemunhu akazoba kana ita se ini ndiri kungoti alright sezvo vari kumabhazi vanhu ava nevanguwo vari kumabhazi kwakungoti iwe bebiwe vanhu ava vari kutoti vakamira patamuka bhazi oro vakamira pabhazi reigulaina office or delta office munhu wako ari paofisi ipi ndototi ari panatamuka office munhu wotobuda vanhu votopanana madhiri mangwana nemiwo mafree mukoma noti tooramba tichingobvunzana nehope dzachadzibate nezvandiri kufunga handite makamboitawo gemu rekuti muneswa precious here mukoma asi pane ari kutiza here handisi kunzisa mastori enyu mukoma munozoti ari kurwadza pakuti muri mbavha I can't trust you
I can't trust you Mukoma because inini ndiri kupiwa pressure yekuti munhu akabirwa foni ane zvinhu zvake zvari kufanira this and that ndiri kuzama kuti anzwisisa asi ukwanisa kuti atori nepressure already manje mimi kana makuda kuramba muri kuextend tozama kuda kunzwisisana imimi makuti futi haya hazvichaite hazviti ndikupe namba dzembavha andingoti ndiri kuda namba dzembavha iwo kana ukambokwira bhazi ka zvakafanana kuti bhazi rariya ikasvika izvezvi munhu anogona kuti nosiya bhazi rariya paaigileni kana mabhuti chaivo anogona kutadza kuti kutogona mabhuti odzikisa zvinhu handisi kuramba izvozvo but manjewo kana wakuti iwewe munhu achichesokuextendchinzwazve chinzwa inini ndatochinzwisisa ichocho ndatombokutora ndine fonere chinzwa ipapo ndakanzwisisa munhu andaitara nehako asi inini pananga inini pananga ndakukumbira ndepekuti Mukoma kuchivi eli zvokuti munhu yevamuruti anosiya bhazuka nevanguwo pamwe pane kwavanenge vatori ende paanogona kutoti ari kaini family yangu ndoma yakatozara mwara paanogona kuti ndopari pamwe ndokuna moms oro ndokuna sister oro ndokune mufana because ndomuareas vanhu vanenge vari kutofara especially nhasi weekend futi Mamanotichera Mukoma asi makamboita madhiri nezuro ranhasi mambopreswa so ungatsikwa bhamba so mwana wamai vangu woti ungahasela futi zvikaita here sha ingosunungura zvinhu urambochihasela hatikumise kuhasela kwako wangu unondo unotohasela zvotoendeka maholidays manje kana wapuwa pressure pafoni hauchakwanisa ita sei hauchaconcentrate nedriving dzedzangosumuka wangu usanyanya kuti dzinyanye kuti dzisumuke I think first of all, I have to phone, akaba, phone, akatengesa. Akavuma tinomboramba. Ndoba mawirana naye way forward. Ndoba vati mande kure mimi andika. Ine ndakutaurira kuti shamwari uyo chazomuona. Kana chingenda muona. Manje problem apa munozwa kuti chimose munenge muchingonditi. Right, anyway guys, ndine 13 minutes dzasara because nditonga basa na 8 saka ndakatomira kuti 8 dzichai handimona saka urigai tifonere uyu akabigwa foni handitika mirai tifonere ukubigwa foni ushu tifonere ukubigwa foni wacho tifonere ukubigwa foni wachona tinzo takabigwa foni sei hello ndeipi hello ndeipi hello ndiri right uri sei indafuna kwisina volume ora mina ndidrope ndikufone futhi yeah ya na utakukunzwa ko foni madzosero here avana kundidzosera ko wakabigwa sei iwe okay ndinoshanda kuKempton Park so ndanga ndiri mushopo wakati wari kuda foni saka pawakati wari kuda foni inini bva ndavati iyo zvandina mafoni mahombe saka awazone kupointara nesister yangu saka time ndakaedza foni panzewe ndo pandakabvutirwa foni unoshanda kuKempton Park pai so the time muna Pretoria Road unotengesa mafoni ndoshandira makula nditengesa mafoni saka iwe waibawo foni kumakula uchitengesera ava handina kuba foni inini ifoni yangu yavakatora wakasvika vachiti vada foni hombe ndikati vakasvika vachitoda kutengesa varida kutenga foni ndikati hatina mafoni mahombe ndopakabvuta foni yangu achimhanya achipinda ichi mumota saka apinda mumota ndopandakamhanya ndichienda kuna West Street ndichitobvunza vanhu ndichiti ndabirwa saka vanhu kuna West ndabirwa nemota yeblack iyo vandatora number plate vanhu vananditi agwilezi musaita stress muna pafoni yenyu ndiimusa so pakabva pasvika umwe mwana wangu anonzi Gulipop ndatoti kuna Gulipop mwana ndabirwa foni chichine number plate yakadai so Gulipop atoti andazwa kuti ndowana musa Guli vabatsvaga namba dzanamusa then there's this guy anogara kuJoburg
saka makuseni acho esatati vaiswa pagroup call nevanhu vandozivana navo toa guys nezuva ndakabirwa nawakomana wakadai. Then that guy batanga nawakomana vachiti matora foni yemukadzi wangu dzosei foni yemukadzi wangu because vanozivana. Then this guy ndopa akaconfess akati foni tatora zvishwa ringe riri basa redu chichi but ichi foni tiri kudzosera mapesa handi. Then inini cousin sister yangu we went to Binoni kwavanogara. Tasvika kuBinoni kwacho pavanobatika pacho vanga vasipo that day. Senzongwari vanhu vanga vambofonerwa vana vazombobatika. Hatasiyana nazvo. Then we reported the case kuno Kempton Park but I report police vaitonditi maripota case but if you got any chance yekuti munokwanisa kutsvaga kana vanhu vakuti vanonowabata vakomana you can do that kana mawabata motifonera. So since that day foni yawakomana yawo haichaita because wangu akanditi foni yangu anonzosera musesandi saka foni yawo haichaita haichapinda foni yawo. Hey, saka panepo panya ndakaita namba dzavo vanhu vari kuti inini ndozivana nevanhu avo I don't even know these people handitovazivi but vanozivana nevanhu vandozivana navo. Okay, ko iwe uri kuti wakambobigwa kekutanga kandi kechituu sei? Last time futhi vakandibvunzira futhi the same thing yavangoita iyoyo but vanouya vakasiyana handiti apa ndingakabvuta ndikuda next time anodzoka ndiye musa wacho hawauyi vachiti vanouya vese vari two pashop mumwe anenge akagara mumota achimirira kuti achingomhanya achipinda mumota mobhadhirai. Ora ya understand. Inini vanhu vandakazovaziva through murungu wangu atarisa footage paakatarisa footage ndopaazoti these are the same people but last time wakabaneka mota kewhite kanga kane zim rage. Alright. Eish. Saka vana vanotoshandira muarea yenyu yokuti havanetsi kuti vasikanwe. Wakaita police since yakatoita zvokugrebiwa. Wakaita police case here? Police case ndakaita. Yeah, because it seems as if vanotoshandira paunoshandira papanosikanwa. Vanhu ava vachandiri kuno kucheta vanotoshandira kwakawanda kwanzi ivo kwavanogara kuBinoni. Oh. But the fact yekuti vanotozikamwa iyoyo. Vana vacho vanogara kuBinoni mumwe wacho anogara kuJoburg. Ayo foni hauchapiwi zvako zvezvo waiti sozokunzi anzitumira 1000 tidi waida kutorohwa 1000 plus phone. Ndozvaida kutoitika. Waitotorerwa 50000 pamusoro pefoni iyoyo. Foni havadzosi. And andinotomudzwa yashira nanzi isusu takatotenga mota idzi zvimota zvine kuba and atiti zvimapeti crime. Toita crime hombe ndine mota dzangu dzimwe dzotoshandiswa pamashoplifting. Andiona kura kuti ndo basa ravo. Anyway maposta akonda kukandira that's okay but sevanhu vari kunzi vanozikana vana musa kuti vanogara kupi. Dei watsvaga kuti ndepapi chaipo then you send police yoinda yonobata vanhu. Ndosandoda kutoita sofa but sofa hawasi kuwanikwa ndosaka ndazotodecide kuti no let me just vakaenda vanenge vakaenda kuZimbabwe kuholiday maybe kana kuenda kunobira somewhere kune dzimwe nzvimbo. Wanzo vanonzwa navo vanowanzowanika kumashows vanoba kumashows saka kumashows sofa mashows aita muKempton Park ava aitikira muno muJoburg havasi kubatika. Uchavawana hakuvawana uchavawana kana vachombosikama utori nemapicture kudai vanowanikwa uchavawana. Sorry hako mudikani and out inodhura wena. Unongo wakaiwana sesimeli washandira 3 years uchishandira foni yo kuti ukwanise kuitenga foni yomunhu ungo yachingokubira zva. I know. Shame. Sorry hako dhera ida ngoyezo tinzwise papapa but anyway taposta I hope vachaita reach out kwauri because kuzikama kudai so it's not easy unenge wako. Alright it bo. Alright guys, andi mainzwa nyaya ndiyo iyi, nyaya yacho iyi mainzwa munhu achitsanangura because ndatoona vanhu vanototasa izvo zvinokona vanhu vachibvunza kuti makabirana sei mozi vana modai atsanangura nyaya yake kuti ndinoshanda pashopi inotengeswa mafoni saka vakauya vachitangira varida kutenga foni hombe handitika asi ndibva wana ndichitaura pafoni yangu kwakutobvuta kwakutomhanya nayo vanhu ndo vakazomudza kuti aiwa vanhu vaba foni yako ndivana ningi vanenge vanotosikamwa notooperata ende foni haidzoki guys kungobigwa kunongo ameno imi makati vanhu ngavabigwe kungobigwa kungoiti so taura chokwadi hako. Musikana anoshanda kumakula guys, musikana uyu anoshanda kumakula ndoko anoshanda musikana ushu kumakula guys. Imagine unenge uchitambira mari foni out kumakula kuya andimaona saka zvinonetsa ataura one night tsitsi kufa kuti ndanga ndichitaura pafoni vakauya vachida kutenga foni mushopu maanochanda mutengesa mafoni dzemakula
ndokubva anga akabata foni achitaura pafoni yake vakaita kutobvuta panzeve vakatiza. Animona kufuna undi bapa. Hello? Okay. Animona pakaipa kubirwa kunorwadza guys, tara chokwadi munengosati wambobirwa kuka musava mushabirwa muchaona kuti kubirwa kunorwadza, but anyway amen. Vanhu vakanzi ngavabikwe, saka vanhu ngavangobikwa. Ndimboti ndiana rufona ndimbonzwa vari kufona kuti kwakanaka. Hello? Hi, morning, Sis Mel. Morning, how are you? Fine, thank you. Are you still on live? Yes, I'm on live. Musikana yadayasiyana naye zvowake inga munonga iziya SA16 anoifira foni iyoye azviitwe isisi unotoziva kuti ukabirwa nembavha zvatoenda, especially if they are well known mbavha, kutongosiya zvoenda woshandira zvinhu anozvifira. Sisimeli ngaasiyane nazvo izvi. Mbavha hadziteerwe muSA, munozviziva sisimeli, hadziteerwe. Mbavha dzekuSA zvangu handinyanyi kudzikwata diyanga ri mbavha dzemuZimbabwe. Idzi dzinenge dzichitotsvagwa dzemuZimbabwe, kwai mbavha dzemuZimbabwe dzotyisa kuSA. DzemuSA yes, I mean it's up to any individual, but dzekwedu idzi marara efubavhaye, marara embavhaye. Vana mbavha vekumusha vakuurayawo sisimeli. Oh no, that kazhinji kacho vanenge vachitoshanda nevemuno futi. Arumwa siyana nazvo. Isi totoziva kuti ukabirwa you just let it go, wotoshandira zvimwe. Ndosaka vachingoramba vachingotibira zvavo. Amen. Ndosaka varamba vachingokubira every day because vanoziva kuti mazimba anokwata, and they know kuti mazimba anototya, and vanotoziva kuti vanototya because tiri kuSA saka kunozoitika this. Inini ndokusona inangu ndakazvimirira ndokusona. Uri muzimba ndokusona. Inini uri muzimba kuSA ndokusona. Handikusiyi, ndinokusona. Inangu ndokusona ini. Amen. Inangu ndokusona. Ana uri muzimba ndokusona. Ndosaka vari kuramba chingora samusa chingobira vanhu vachingoti noti tinotyiwa. Ini zimba ndinotokusona. Ini ndinotokusona. Kana uri zimba mbavha ukatondibira uzoti watopinda busy, ndinotokusona kusvikira ndinokushayisa rugare, ndinokushayisa hope, nditenge nditori mweya wesvina chaiwo pakukwa. Kana ndatokuziva watomama ndokuti ndichatokutangirawo inini gemu racho. Ai. Meno ine hangu handi notokwata mbavha. Izvozvi zvanenge vachiteerera vachikunzwa musara kudai seizvozvizvi, vachikunzwa musara izvozvizvi mbavha idzodzi ndokuvapa nyembe kwamemuchivaita papa nekuvapa kuti hapana zvavanoita izvozvizvi. Mbavha ngadzingofumurwa guys, simple. Mbavha ngadzingofumurwa simple. Vanhu vacharamba vachingobigwa everyday guys. Uyu akabvutirwa guys, kubvutirwa guys. It's not like akaita zvokubvutirwa. Saka vanhu votongofamba vachitotya kutobvutirwa neumwe munokumusha, because next time vachabvuta mumba chaimo, dzimba chaimo, kana kuti paya vachapinda chikubvuti chingotya. Vari kuzviita sisimeli. Mbavha hombe dzemunomu izvozvi atova mazimba. Takutokwata mazimba more than maSouth Africans. My sister, imbomirai kupa vanhu vama-ideas zvinosani basa rese. Akumbomirai izvozvo. Zimba ridiwe foreigner muSouth Africa unongosungwa nokuenda uchiro nofirako simple chete. Musikana yayo kuzonzi akauraya musikana yayo akazosungwa akatogwa arimo maseus. Hatisataura zvokunyepa guys, tichinyeperana kuti kwai kudi mbavha idzi kana kuti kudi. Sei vari kufa sembavha munomu kana vachinzi munomu muSouth Africa vachi vari kutyisa zvinoda. Sei vari kungofa every day, vachingosungwa every day. Vapereka because zvakufanana nemahura anopera sei wachizvagwa every day, mbavha dzongozvagwa every day. Aiwa, maita basa kola, thank you very much. Sorry guys, and this is not time guys. 2 minutes to ndakupinda mbasa guys. I would have loved to chat with you, but guys, izve kuti tichike mbavha izvoka dzekumusha kwedu dzokwa kudhara kuseri koko guys, ndikakuziva watopinda busy. Ukandibira kakuziva watopinda busy zvokutoti uchatoda kutoti unondidzosera chete foni yangu, unondidzosera kutomupama. Vakaona kuti aiwa kana guys, Ace Ultra guys 24 imi foni inodhura icheke imutarise muone. Aiwa kana guys. So guys, ndakwenda ndika tozochata later. Ndave kubasa now anditika guys, edza kwana. Love you.